Hello guys, how are you? My name is SGP kana kuti Sekuru Gudo Pikicha. Yes, Sekuru Gudo ndiro zita rangu. Vakawanda vari kuita questions kuti Sekuru Gudo ndiani chi. Uye I've seen over the years and time kuti vakawanda they don't understand kuti ndimbori ani chaizvo kana kuti chi chinombonzi Sekuru Gudo Pikicha. Anyway, today I am answering all those questions. Ndichikupai mhinduro kuti Sekuru Gudo Pikicha chi vanomboita nezvei ende vari kuzvifambisa sei, uye zvimwe zvezvinhu zvamakanzwa ndezvechokwadi here kana kuti makanyeperwa nevavengi vane chinangwa chekudonhedza kana kuti kuyipisa zita rekuti Sekuru Gudo Pikicha. Anyway, tisatapinda ikokoko ndoda kungoyeuchidza kana kuine vasati vasubscribe, kulike nekufollowa masocial media platforms edu anonzi iwo Sekuru Gudo Pikicha TV kuti vamhanye iko zvino vagare vaita izvozvo. PaFacebook tine nonzi Sekuru Gudo Pikicha TV, paYouTube tine Sekuru Gudo Pikicha TV zvakare mosubscribe, paInstagram tiripo zvakare Sekuru Gudo Pikicha. Saka tinokukurudzirai kuti follow musubscribe nekushare mavideos anaya because zvinoita kuti industry yedu yemusic kana kuti yearts inge ichigara yakashambidzika, nekuti tisu takabata mabhurumu, tisu tinogara tichicleana tichitaura nezvenyaya dzese dzinenge dzichiitika imomo, uye nekupa mazano kune vechidiki vari kupinda muindustry nevamwe vagara varimo vangadai vaine zvakavanzvenga. So anyway, back to our story for today. Sekuru Gudo Pikicha chii chinombonzi Sekuru Gudo Pikicha. Sekuru Gudo Pikicha ndiani? Okay, zita rangu rekuzvarwa chairo ndinonzi Tinei Longman Maforo kana kuti Tinei Maforo ndo zita rangu. So ndiri munhu aida kuita zvemusic kubva kare kana kuti kubva kudhara ndichiri mudiki. I started this music thing a very long time ago. Ndichiri kucrash chaiko. I used to sing kucrash. Then ndakazoenda kuchikoro during my primary education years ndakanga ndiri music school choir. So I know music zvakanyanya zvekuti I was singing there. I am not just chancing kana kungochansa kungoti I am one of those producers vakangoeri kana vangomuka vangota kuproducer. No, I have knowledge of music because I have been in the school choir the entire primary education yangu yese. Andina mamwe sports andakamboita kunze kwekuimba. So zvabva ipapo ndakazoenda kusecondary. Ndapedza secondary then in 2004 ndo pandakapedza secondary education yangu O level. Ndaenda kuHarare 2005 2006. That's when I went to South Africa. Ndaenda ku South Africa ndokunhu kwandakatanga kunotenga my first computer. It was in 2007. That's when I was introduced ku music, kuti music inogadzirwa nemacomputers nemasoftwares and stuff. Nemamwe maNigerians aiita basa rekunitengesera macomputers ndichitenga, ndanda kutotenga nditotengeserawo vamwe. Zvakare ndo vakanzisa kuti kugadzira futi macomputers, hardware and software. So from then I came back to Zimbabwe in 2008. Yes, I come back end of 2008. That's when I met Nubu Wemanaf. Nubu Wemanaf ndiye akandidzidzisa kuproducer music. So I would like to say shout out to Nubu Wemanaf. Nubu Wemanaf, Dr. Abuja, DJ Gwait. Those men play a very important role pamunhu wamuri kuona uno anonzi Sekuru Gudo Pikicha. Mazuva iwayo ndakabva ndazopiwa zita remadunhurirwa rekuti Longman because ndakanga ndakareba kupfuura vanhu vazhinjiwo. Handizivo ndeve muarea imomo kana ndeva ndaitamba nawo kana mumakombe mandaikwira, I don't know, but ndakapiwa zita remadunhurirwa rekuti Longman. Ndakazonoripiwa ndaakuEpworth because pandakadzidziswa zvekuproducer music naNubu, I told myself no, and zviite kuti nditange kuita studio munomu, murimo mune studio teacher wangu. Let me go to another place kusina kuwandirwa nezvemastudio and stuff. Then I moved to Epworth. NdakuEpworth ikoko, that's when I attained the song, the name Longman. Ndokwandakapiwa zita remadunhurirwa rekuti Longman. My first friend in Epworth was of course Simple T. When I went to Chiremba shops, ndakambotanga ndiri kuOverspill kwandakasangana na DJ Ziko, kana mudzi vanonzi DJ Ziko. Shout out to Sam Njoma. DJ Ziko was my friend there. I met a lot of guys, Fatso, Unique Pro, Fatso Kasamba.
Yes, I met him there also in Overspeed. Ndoka ndakatanga kuda kuproducer music. Nuku na Dr. Abuja vaindivhizitira kuAppworth vachiramba vachindipa ruzivo rwekuproducer ndiri kuOverspeed until ndazodzokera back kwaChiremba shops. Ndokwa ndakazonyatsonoita official studio opening yangu. Ndokwa ndakasangana na the guys vanoti Simbuti, vana Young Marshall. That's when also Ronnie started his career of music. Ronnie Reaction, Ronnie the Catalyst. If you know Ronnie the Catalyst, I am the first person to actually kumoti mira pa condenser, mira pa microphone. Mazo aita sasa tumeshaanza ma condenser microphone. Tachanza tungoti ma mic tinenge twakarembera pa headphones, so tunonze tupaenzi ma Skype mic tukataishandisa. So from then ndakatanga kurekoda maartist akawanda ekuAppworth, a lot of artists. Ndainzi Longman ipapo ndoba ndakazoimbawo masongs angu ekuti Longman ndakabatwa ndadhakwa, chandiona ndadhakwa, chichi ndakananga kwachacha. Those were some of the hits. Nana remix yana ndiri bachura andidi mukatsi pamba pangu. Fast forward ndoba ndaita ma remix ana Chop My Money, Morochi baby, kozita unonzani baby, ndanakirwa nesikufashani, ndafonyorwa ndanakirwa, there's nothing stopping me, ndoda kuspenda with you money, ndatengesa fodya nekotoni, ndiri meneini ngatitye ma Obama musama, haipere mari baby piwawawa, something like that. Chop My Money Refix, which was so popular. That song was played on Power FM ikatomopinda pa Sounds of the Future ichivhoterwa zvekuti do. Chirongwa chaitswa na DJ Scott na Tinashe Chikuse, if I'm not mistaken. Those guys ndikatozowafonera vachitoti vanhu fonai mutauro kuti song yopinda iri pa top 10 kana kuti yoregedza. Ndikatozofonawo ndikazi isong yangu. Ndikati tichitokutsvaga sikuziva kuti masong aya akaimbwa nani. So I went to inbox Tinashe Chikuse and we discussed what we discussed. Those days I was very lazy. I don't want to blame Tinashe Chikuse or blame DJ Scott. Those guys, they tried to push me, but in I was pretty occupied with life, and I was in Appworth, ndaitengesa musombodia, and my business was thriving. I didn't have time. Ndakangoti ndichazoenda. I did not go. Maybe I should have been one of those popular musicians. But the one thing that I like about myself, that I beat my chest each and every day, chandozvirovera dundundu one chinhu chekuti ndakarera kuradio ndisina kusubmita music yangu yakaenda yega because yainakidza. So for that, yes, ndipei sando dzangu. My DJs akanoplaya music ainzwa mastreets ichinakidza, then they said, who is this guy? This guy is crazy, this guy is good. Ndopavaridza music yangu. Anyway, fast forward, ndakaramba ndichiproducer maartist akawanda in Appworth, akawanda. I was so successful there. Everybody knows me in Appworth. With Longman Kwajacha producer. Ndakashanda nemamwe maproducer akafanana nana Labista. During my time, kwakune mumwe producer anonzi Laveo kana Don Straight, respect, and I salute Don Straight. I push out zvakare maartist emuAppworth, but angakanyanyanyira kuOverspill nekuna ana Dombo Stopover, and ndakanyanyanyira munyuki zvichiuya kwaChiremba. So during those days we were the masters of production in Appworth. Kusati kwauya vamwe vakazouya ava. A lot of these other producers we are the pioneers, me and Lavelle of John Street Studios. Anyway, fast forward, ndakazobroka mana ndatanga kunoshanda imwe studio yainzi Bully House kuMbare Magaba Bully House. So ndiri kuBully House kwaya ndakagadzira maRhythm 2, one rainzi Mbare Epers kana High Treason. Ndakarekoda maartist akawanda ane mukurumbira wawo. Ndakarekoda ana Jai Child, ndakarekoda vana Mega B, vana Terry Vegas, vana Slata, vana Ras Gabu from Chitumbwiza, vana maartist akawandisa, vana Sparta, vana list yacho yakawandisa yakakurisa, vana Cedar Fire. A lot of Mbare artists, I recorded them. Ana Uncle Sasko of the Woman and a Femme, I recorded a lot of artists. Ana Mad Kudaso, Triple Spliffers. I worked with a lot of artists
ndiri Bully House. Then the business was not good that side. Then I moved back to Airport. Man anoshanda nemukomana in the 3D anga ine studio yake, anga ine studio equipment. Then we worked together ndikaproduce several rhythms ikoko anambare Epas vana I produce. I'm forgetting because my music journey is a very long one. Then after that was in 2013. Then in 2015 I was broke kusvika pa0 chaipo. Then my auntie, actually it's my sister, wakabva nditi Sekuru, don't you want to come back to South Africa kwandiri mumbotrya life because I'm seeing that you are very stressed and you are down. Then ndinambotora nguva kuti yes. Then I said yes, I'm coming. Uyo ndauya ku South Africa. Then I'm in South Africa right now. Then I came in South Africa in 2015 up to now in 2022 and ndadzokera ku Zimbabwe. I started working in the farms in Worcester because ndakanga ndiri pazeno sina chandakanga ndinacho, and I would tell vanhu ndiri kufarm kuti ndiri producer vanhu vachiseka kuti saka uri kutsvagei kunoku, what are you looking for here? Ufana kunge uine mbiri, ufana kunge uine mazita. But it was a hard one to explain. As you know, kana uri pasi wahita the bottom of the barrel, unenge uri pama 1, you cannot convince anyone kuti abvume kuti sure you are good at something. So 2015 2016 ndakanga ndadedzwa nemukoma wangu anonzi Andrew Andrew Maforo, who was working kumapraz eku Morrisburg. I went to Morrisburg and started working as a general worker, as a daka boy. Basa rairwadza ero, guys. I have worked mabasa anorwadza in my life. When you look at me and when you see me sitting here, mofungidza kuti maybe takangozvarwa on a silver platter or everything just comes on a silver platter. No, I worked tichisa maconcrete, tichikanya maconcrete, tichifoshorera matombo, tichimhanya namabhara, tichirova maconcrete, mamwe aipera ma3-4 kunze koedza achinzi concrete inofana kurara yapera. So I worked from 2016 2017, 2 years ndaishanda zvakaomara, ndikanoshanda kumapurazi kwataisa manets here in Western Cape, tichigara pamapurazi ipapapo, getting like 600 rand per week. Mari yacho aisakwana, tichigara mumikuku and all that stuff. But ndakashingirira ndikasevha mari yangu, ndikatanga kurova cabbage rimwe rekuti vanhu vakomana vandaishanda navo vaitondiseka vaiti iwo mufesi iwo unorova cabbage unopenga here muSouth Africa makazaranya. I remember at some point takamboshanda pane imwe plus paichengetwa nguruve, paizara shiri dzichida chikafu chenguruve. Ndikapedzera ndakubata shiri idzodzo ndikasekwa zvichinzi uri kuita sei, uri kubata shiri, ungauye kuSouth Africa kuzobata shiri. But I was trying to budget my money kuti nditenge the equipment yekuti ndidzokere paposition yandakanga ndiri kuZimbabwe. And for sure ndakatanga zvakare kuraura hove, ndichitengesa hove. Zvikanzi ungabve kuZimbabwe kuzoraura hove, kune rimwe rwizi yekumapurazi yekukwandaenda ndichinobata hove then ndotengesa. I did all that kusvika ndasevha mari yangu. I bought my printers, I bought my computers, then boom, I went back into business as usual. So when you see me here, I have a lot of history and you should learn from me. This is why I teach my ghetto youth, because I have experience with life. Fast forward, I got married again in 2017 because I got separated with my first wife in 2013. That is personal. But in 2017 I remarried again to my current wife. My current wife akandibatsira zvakanyanya to be who I am, to be Sekuru Gudo. Yes, ndo pandakanga ndazotanga kuzvitiwo Sekuru Gudo ipapo. It was because of my current wife anonzi Lillian Makombe, who helped me a lot. Akandibatsira from my feet back to where I am right now. I would like to say I salute. She's a virtuous woman, one of a kind. If God can bless you with that kind of woman and understand and nekukubatsirawo patalent rako, I'm sure to call you a blessed one. You will such a blessed man in your life, and you men of your dreams will come to pass. So anyway, fast forward, ndakazoti let me rebrand from stare kuti long man, then ndakava ndazoti ndakunzi Sekuru Gudo. The reason why I chose stare kuti Sekuru Gudo, it was because ndinoera gudo, ndiri soko mukanya from Wedza kwashesvosvo uko kuvambire uko ndokwandobva. Saka I said to myself, let me look for a brand name
that is more African, that is more original, risiri fictitious, handa kuzviti rastidza kana kuzviti jachi ichi. No, I wanted something that is African, something chine uremu, something chine chekuita futi neni and my history and my culture. Then let me name myself something chinochekuita nemutupo wangu. So that's how I came up with Sekuru Gudo. Of course asandanyanochembera stereke, even pandakazvipa zita iroro ndasandanombokura kusvika pandiri pana, but I respect my culture, I respect chivanhu chedu, ndinokoshesa chivanhu. So Sekuru Gudo, yes, some might say akakopa kuna chigudo chihomo. I would like to tell you kuti chigudo chihomo also anoera soko mukanya. We happen to come from the same rural area. Chigudo chihomo anobva kwamukondwa indobva kwamakwarimba. Ndakapinda pamatsine secondary school. Matsine secondary school taitotamba masports nechikoro chakapindwa napunkshine chigudo chihomo. So we are buddies. Before chigudo asati asungwa, we had a conversation yatakaita. It was a private conversation zvedu. That's how I came to understand and to know each other, but it's not of the same roots and the same area. So there's nothing bad about that, as long as chigudo antoera osoko mukanya. So we are just pushing our brand nemutupo wedu. So I'm honored to be part of the Soko totem kana kuti mutupo uya wokuti mukanya, or the Mukanya clan. Fast forward, I started working in Strand. Ndopa ndakazoshifta kubva kuMorrisburg kwandaigara kwaikwe because kwaitika some violence and I had to run away to Strand. Strand, that's when I started doing music zvakare, where I officially opened my studio. Ndakaenda ndikanotenga microphone USB Behringer. I still remember nemukadzi wangu, I was not working. Tachangotanga kugara tese with my wife, and she was working at the farms. Mari shoma yaiwanayo kuchinaya, aishanda kana 2 days or 3 days per week. We saved that money until takanotenga mic kushop. Then she was also surprised kuti ndaiziva zvinhu zvese zvemusic, even though ndandine history yekushanda maprize and doing all that stuff. Ndandakangozichengeta because it's an inborn thing, it's my talent, it cannot go away no matter what. So I started doing music. A lot of people, I understand, they don't understand where I came from. I came from far. Ndakabva kure ndichita zvemusic. Ndakatomborekoda ana Freeman, I recorded ana Killer T, I recorded plenty of popular artists, but it was difficult to prove that because ndakanga ndisina music yacho, mahard drive achakarasika, zvimwe zvikacrasha zvikadii. So I had to start all over again. That's when I started producing music in Strand. Right, I had a challenge in Strand. There were a lot of studios and there was something happening there. Then I discovered that I was not getting clients to studio punk, but I had to feed my family because making music was the only thing that I knew. So ndakava ndaswitcha ndatanga kuita zvemavideos because hakuna munhu anga ari kuita zvemavideos kuStrand by that time. So when I started doing zvemavideos ndakava ndavhura another chapter yanga yakuita kuti ndakanga ndisina competition, ndakanga ndisina vanhu vaive negrudge neni or vaiti ari kuitirei zvakati like what I was doing first of all when I started doing music. And nesabotage yandaiwana yekuti maartist anga asingawe kustudio pavo. So when I started doing my videos, boom, I started to make relationships with a lot of people. Then I started to make videos and Strand music videos and all that stuff until up to now. I have grown so much from 2017, 18, 19, 20, 21. So I think I stayed for about 4 years to 5 years in Strand until this year I moved to Blackheath, Epiphaly, where I'm staying right now. So that is quite an experience. Ndasangana nema-artist akawanda in my lifetime. Ndadzidzisa ma-artist akawanda anga asingagone kuimba, ndichimaudzwa kuti music inonzwai. Ndakazosvikira zvakare pakuzosanganawo nemumwe murume anonzi Loso kana kuti DJ Loso kana kuti Ashley Pierre. Nina Loso we share a common cause yekudzidzisa ma-artist kuti music industry yedu yemuZimbabwe yakafamba sei, how do you maneuver, how do you become successful, tips and tricks we share each and every day kune vanoda kudzidza avo. Although tichimboface some challenges of people who try to go against us because some of the information that we give out there
information yekuti they don't want us to give. Some vari kuti branda vachiti tinodada or totaurisa or we are full of ourselves or full of I don't know why black people vachidaro kuti when they see another black people who is trying to show them the way kuti this is the way kwamuri kuenda kune shumba uku, if you do this you are wasting time, vanotanga kukuvenga. Saka every time when you have to fight for African people, make sure you fight with one hand and the other hand must be protecting you from another fellow African brothers also, because they will be attacking you. Why are you teaching us this? Why are you teaching people this? Why are you telling people this? But at the end of the day, maybe my deathbeds are those guys, Sekuru Gudo and DJ Loso, were right when they were teaching, because whatever zvamuri kuda kuti maartist agara ari murima kumberi kuzvichaputika and it's going to affect everyone and the industry ichaparara because inenge ichiranwa nemabhundi rules. So we don't want bundi rules in the music industry. We want it to be clean, kuti it benefit everyone. This is our cause why we teach about music. Loso an Instant FM, his online radio station paanoplaya music nekuendosa nekuita maactivities akawanda anechekuita nemusic. Anoita maarticles everyday nemavoice notes achiticha maghetto youth on how to maneuver in the music industry of Zimbabwe. Inino also ndinechino chikoro chemangoma pandoita mavideos just like this one ndichidzisa maghetto youth kuti kana uri kupinda music industry unofanira kunge uchiziva this and this and that kuita kuti usazorasike, usazoenda apo wakublema vanhu asiriwo kana kublema industry uchiti haibhadhare kana kuti yakadhakwa uriwe zvako wapinda usina ruzivo, usina plan about music or art. Anyway, guys, this is all about Sekuru Gudo Pikicha. Lastly, I would like to tell you kundakazo evura inonzi Sekuru Gudo Pikicha TV, of course, because I do my videos, like everything that is something to do with the visuals. I am now doing it. I can shoot your music videos. I can shoot my photos in a professional way. Now my TV channel is a channel inoitwa my activities akawanda, panoitwa news, dzema sports, breaking news about life, everything, art, whatever, social life, panoitwa ma-interviews ema-artist ipapo, panoitwa ma-endorsements, ndinokwanisa kugadzira zvakare ma-adverts. Let's say unochinja kutaura ku-advertise, ndinogona kugadzira advert, I can do that as well, because mazuva ano vanhu vakuda kuona ma-videos, they want to see visuals, so you must make sure that wataura na Sekuru Gudo, then they can actually give you some of the services yavanopa. You can launch your album or your music projects on my platform, not kuti we just post your stuff. You can actually come to our studios, we shoot you with our high quality and very advanced equipment. We can broadcast it to my page or we can broadcast it to your page depending on deals that ningetawirirana terms and conditions apply. You can perform your album, you can launch your album virtually. Yes, virtual, which uchienda live ku page kwako kana kuti also upload ku page kwako. We do a lot of services zvinoita kuti music careers enyu aende kumberi, especially zvinochekuita ne visual tanyanyo simba zvakanyanya that side, because ndakushifta more from music ndichienda ku the visual side or to the video side. So guys, this is all about Sekuru Gudo Pikicha TV. Sekuru Gudo Pikicha TV aina munhu ari kuisponsor. I don't get money from external sources or from anyone. My ideas is andoshandisa, I do my researches, I learn on how to do this and that. Of course, I get inspired by other channels, YouTube channels, another TV channels, even commercial TV channels. I get some inspiration from them that one day I will be able to employ and invite other participants to help me or work with me on this thing, on the Sekuru Gudo Pikicha TV. Anyway, that was for today. I was telling you, kuti chichinomwa Sekuru Gudo Pikicha TV. What is Sekuru Gudo Pikicha TV? Sekuru Gudo Pikicha TV is platform kana kuti channel yemunhu wese yekuti munhu wese anokwanisa kuita zvinhu zvake ipapo, haisi yangu chete. I know a lot of people vakafambisa mashoko aita Sekuru Gudo Pikicha TV ndeyake ega, anenge achingobuda ipapo achingoonekwa ega. Ndakumborambidza vanhu kuti vauye pa Sekuru Gudo Pikicha TV. As long as if you follow the proper channels, you can be seen
or you can do your activities on Sekuru Gudo Pikicha TV. Everyone is welcome. Kuna vamwe vanongondivenga, I know handina chandakavatadzira, handina chandakadi. Inini I don't owe anyone anything. Handishandire hurumende, I'm not an NGO. I am a company that is struggling to make ends meet. I also need to be on my feet, so I charge my services. Ndikacharge my services angu, please, hakuzi kuganza, hakuzi kudada. This is how I take care of my family. This is how I take care of my life. Pay. Kana uchiona kuti ndinokupa ma services auri kuda oro akakukoshera, hapana chakamboipa to support a brother by just paying you. On top of that, ma charges andinoita inini, they are very funny, they are so low. Zvekuti nema services andinonge ndichiprovide ndofana kunge ndichiwana more money, but I charge less and less, and still you get people complaining vachitaura kuti yes, Sekuru Gudo vanoganza, Sekuru Gudo vakazodai, ndeve kupenga, ndeve kudai. No, vanhu ivavo they are just a bunch of haters who don't want to see another black brother prospering. Anyway, that was for today. Kuti Sekuru Gudo chi, Sekuru Gudo vanombofambisa sei, Sekuru Gudo vakabva kupi, zvinenge zvichifamba sei. In short, if you have other questions, you can ask me in the comment section below. I will be happy to answer them. Anyway, that was for today. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel inonzi Sekuru Gudo Pikicha TV. Molaika kana kushare my videos akafanana anaya nekuringa notification bell such that every time patinoposta new content zvinongo notify automatically kuma Gmail kwenyu kana kuma inbox kwenyu tisina kuuya tichikunetsa ine ma links kuma DM kwenyu. Also pa Instagram ndinonzi Sekuru Gudo Pikicha, you can follow me there. Pa Facebook ndine Facebook page inonzi Sekuru Gudo Pikicha TV, and I am no follower. Musango like chete, uno like wo pressa pakanzi follow. Zvinoita kuti every time patino posta zvinhu zvinyowani uri patinoita ma activities matsva uno notify automatically. Yes, invite iwo vamwe zvakare va follow page iyoyo, because inini pa Sekuru Gudo Pikicha TV ndinoisa value in people. I put value in artists. I don't just post stuff. Ndinoto interact na artist. I give ideas, I give information. It's very rare that these days munhu anopa vanhu zvinhu zvinobatika chaizvo. People hate him. People, they spend time vachifollow ma channels evamwe vanhu vanenge vachitaura zvinyadzi nezvinhu zvekupenga. I don't know what is wrong with the generation of today, but anyway, that is not my party to play. My party to play is the one that I'm playing, nekukonzera Sekuru Gudo Pikicha.